Vamwe pamaiva ma 8 years maiva busy kuita vana baba kumahumbwe. Honai zvaitirwa ngwere diki. Doctor Kudakwashe Tagwirei vasimuka kuti vabatsire rising Zimdancehall artist anonzi Ngwere Diki. Ngwere Diki apihwa zvidhinha 10,000 zvekuvakisa imba itsva nemari yeschool fees kusvika kuuniversity. Kubva pamamvemve kusvika kuhupfumi, from rags to riches. Kana Mwari vada havo. Mhuri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscriber nekulaikawo vhidhiyo rino zvakare nekurisheya. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. DJ Ola 7 mutapi wenhepfenyuro achangobva kubuda pasocial media achizivisa kuti muzvinabhisimusi Doctor Kudakwashe Tagwirei vari kuita mutsauko mukuru Muupenyu hwaNgwere diki, mukuru weSakunda Holdings Doctor Tagwirei uye vane mukurumbira munyaya dzemafuta edzimotokari muZimbabwe vari kupa zvipo zvezvidhinha zviuru gumi pamwe nezvimwe zvekuvakisa imba yaNgwere diki. Pamusoro pazvo, VaTagwirei vari kubhadhara mari yechikoro yaNgwere diki kuti ave nedzidzo yakasimba. Izvi zvatsinhirwa naVaTaurai Kandishaya uye zvine chekuita nerubatsiro rwaDoctor Tagwirei sekuvimbisa kwavakaita kuti Vachawanisa mari yechikoro kuvadzidzi vanotambura muzvikoro pamwe nekusimudzira vechidiki. Ngwere diki muGrade 2 ane tarenda repamusoro, anoimba nziyo dzeZim-dancehall. Baba vake vakatombobuda pamhepo vachikumbira rubatsiro rwebasa munguva pfupi yadarika iyo. Rangarirai, Kupfuma hakuna zera. Hupfumi hauna zera, kunyanya kana Mwari vachida. Nyaya dzakaita seidzi dzinoratidza kuti tarenda nemikana, maopportunities, zvinogona sei kushandura hupenyu hwemumwe munhu. Makorokoto kune ngwere diki.